World class. Fire big. Tatenda ndatenda. Champion boy. Atinga chemedzani kutamba nemoyo chinketa tsaga wakazvipira kare ndakambozama kumboshinga ufunge hazvishande zvaunondiita iwe chirega ndifambe haiwa ndaneta newe kugara uchindistresa ndaneta kutamba nemoyo uchindiita tsaga ini twangu ndapeka ndayenda sara zvako mudiwa wangu andichina pressure newe zviri nani ndingosiyana newe me really want people cope and live siya ndiende ndiwane peace mudiwa kushinga ndaedza si wangu ndaneta haunete kugara uchinyepa zuva nezuva unenge une imwe story uchindishutira ufunge hazvishande zvaunondiita iwe chirega ndifambe haiwa ndaneta newe kugara uchindistresa ndaneta kutamba nemoyo uchindiita tsaga ini twangu ndapeka ndayenda sara zvako mudiwa wangu unondiona kunge tsaga risingaoni foni yenyu inopisa my boy chiregera tingokata zilong story ini zvangu ndayenda mudiwa sorry atingachemedzani kutamba nemoyo chinketa tsaga wakazvipira kare ndakambozama kumboshinga ufunge hazvishande zvaunondiita iwe chirega ndifambe haiwa ndaneta newe kugara uchindistresa ndaneta kutamba nemoyo uchindiita tsaga ini twangu ndapeka ndayenda sara zvako mudiwa wangu andichina pressure newe zviri nani ndingosiyana newe me really want people cope and live siya ndiende ndiwane peace mudiwa kushinga ndaedza si wangu ndaneta haunete kugara uchinyepa zuva nezuva unenge une imwe story uchindishutira ufunge hazvishande zvaunondiita iwe chirega ndifambe haiwa ndaneta newe kugara uchindistresa ndaneta kutamba nemoyo uchindiita tsaga ini twangu ndapeka ndayenda sara zvako mudiwa wangu ufunge hazvishande zvaunondiita iwe chirega ndifambe haiwa ndaneta newe kugara uchindistresa ndaneta kutamba nemoyo uchindiita tsaga ini twangu ndapeka ndayenda sara zvako mudiwa wangu World class. kugara uchindistresa ndaneta ini twangu ndapeka ndayenda